Nasi ndina chef changu zvekare unongoziva kuti last time tanga tine makekes atati nawo for Valentine's Day, so nasi tati timbotrya futi something different. Ndoziva vanhu vakawanda mamuchingotumira mamessages muchinonzwisa kuti alright macake tazviona kuti munoita chef shangu, ko kumamocktail munozvigonawo here sezvo taakuda kupinda muweekend kudai, so unofanira kungogadzirawo mocktail yako padeni, usajaire kungoenda kurestaurant asi zviitiro zvimwe zvinhu zvachona uri padeni. Chef shangu muri sei? Ndinofara zvangu CCD muri sei? Aiwa, ini ndiri bhoni, ndikawana chikafu kumberi kwangu nezvekumwira ndichinzwa kunyandauka, ndendava kutosekerera mukati mangu kuti hey, apa tichanakirwa. Anditika. So chekutanga timbotanga nekuexplainera maingredients atinawo panapo kuti pambori nechii zvinoshanda sei. Inini chef shangu ndakabatana nePlatinum FM tina CCD toda kuita mamocktail. Mamocktail edu takuda kutaura zvatinoda pamamocktail. Tine orange crush, tine 7 up. Pa 7 up tongona ngoshandisa mamwe madrinks as long ringori transparent risina kala ndopatinoshandisa pa 7 up. Tine matambra togona kuyuza kana mawater glass kana mawine glass as long riri transparent richionesa. Tine makala drink, iri drink randakagadzira ndege. Wow, makagadzira mushandisa chii? Drink rine sugar, kala, zvinhu zvakawanda ndakadzidziswa necake baby. Ndo yakandzidzisa kugadzira drink. And chibva izvozvo tine ma-ice block, tine ma-lemon. So pama-flavors lemon unogona kuyuza orange, unogona kuyuza cucumber, unogona kuyuza any fruit rauri kuda kungoshandisa apo. Saka apo tautanga kugadzira mocktail redu. Ndobvongo ichidakadasisa. Ndopanda ndakamirira ipapo. So tinotora ma-ice block redu ndenda kuisa mumaoko amenai. Tinotora ma-ice block edu tomaisa taisa ma-ice blocks edu kudaiso. Toisa orange crush. Drink rinofanira kutanga pasi. Drink redu harinodailuta. Chef shangu muchiisa henyu orange crush yenyu sei matanga nekuisa ice? Ice ndekuti madrinks atinoshandisa harinodailuta. Alright. Saka ice ndorikude richabalance. Kusi pane imwe mocktail yandakambomwa, so handichataura ndakaimwa ku, but matapira yakaita ndakatozotora mvura ndatotsinga mvura ndikadira mvura. Taisa drink redu pabase handiti toisa drink riri transparent, drink risina kala. Basa racho but nesinomboisheka. Taisa drink redu risina kala. Anongona zvotowe. Tadaro pane ka orange handitya. Takuchisa kachi? Takuchisa ka red. Pemba chida tablespoon but hatina tablespoon toshandisa. Hatingodire zvezvo kumanya. Tatidire zvekumanya. Lola. Todira mbichana. Todira masides. Kachipinda. Handiti. Amukona zvikuya. Ndikona kuti zvikusimukira. Todzokera futi padringi rere izvi risina kala. Todira futi. Kotikuridirei futi tamboridira macolors. Toda richa 3 colors. Alright. Apa tane 2 then takuisa kablue. Ira rinokuita zvezvega. Iri drink rinotomwika regere kana kuti ndere kutongoshandisa? Irakadailuta. Alright. Pombo chida CCD. And pombo chida takuisa iri. So apa tagadzira shi. Inoti reblue raita show. Atiri kuoneka nditi? Kuoneka kuti maflavors achona zvikutange zvikusimuka so. So we are done. Ungazvitadzawo here izvi weekend? Ungazvitadzawo uri padeni pako watongotenga maingredients angaitawa nachef shangu? Saka mazowe edu ari pasi. Handitaisa madrinks mumaice. Kunyunguduka kuruta maice akunodailuta chi? Akunodailuta. Saka inini mocktail yandakamwa yetapirisa yange isina ice yakawanda.
handizivi kuti kapu yacho inge yakamira sei. Alright. Okay. So maice ogona kumaeta zvedu kumawedzera tazari togona kumatena futi kana akanyatsozara pamatena anonokurunga chidhiringi riri pasi iro kuitira kuti kaflavor kanyatsoita zvakanaka. Koma saka lemon is to flavor handiti tongoisa malemon edu pacho aside just like this. Now trazarisa overflow yemocktail. Toisa malemon edu. Okay. Saka panotista kana recho. Saka ready to drink. That's ready to drink. Ready to. Rega timbo testa. Mocktail. Ready to drink. Yagadzirwa Platinum FM na Chef Shangu. Aiwa. Muchitesera nditogadzira. Ungazvitadzawo here izvi uri kumba kwako. Izvi zvitakutonakirwa so. Uri kunyatsoona makalazi achona anyatsobuda, anyatsori 3D. Apa iko kaflavor kachona ndiri kunzwa kalemon, ndiri kunzwa kaorange, ndiri kunzwa kared, ndiri kunzwa kakutonhorerwa. Hey. Tichigadzira rimwe. Zvaendwa izvi. Zvaendwa. Alright, this one ndautanga nered. Alright, wabata kutanga nered. Totanga nered. Wozvinogona kuita zvichinja. Chinja. Ndopepa toona mamwe akachinja. Pane mamwe anzi Sunset Beach, anzi chichi, woshiya kuti zvimwe flavors aunenge wangodi vanosanganisa. Alright. I hope unyatsotora tumanotes uri padhuze kana kuti uri kuita uchitaipa paside pafoni pako kuitira kuti usazoita siri zvoka. Kozi yako unofanira kubuda kuti yakadai kuramba ichisimuka kusimuka ne2 colors. Okay, and there are 2 colors. Ne2. Aiwa, thank you so much Chef Shangu. That was it for today. And ndifunge kuti iwe ungatadzongozvita uri padeni pako weekend wombotiwo aiwa kafamily tokuzviitira pano nhasi hatisi kunozvimwira kunze. Cheers until next time. Tinyasoita cheers kacho Chef Shangu. Nyatsobata yeni. Nyatsoita kachi. Tivasvotese vanzwe moyo. Bye. Thank you CCD. Thank you Platinum FM.